Hi guys, welcome to T-Favors TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Ma Zimbabweans ari ku South Africa apindirwa muchechi guys. Chakabvondoka zvina kumira zvakanaka. Mapurisa apinda achifamba nehoma fedzi akadedzera kuti tipei mapepa. Vasina mapepa tiri kuvasunga. Zvikunzi vasvika zvavo nemota dzavo unongoziva anonzi mazigumbakumba aya akasvika zvavo akafongorera pamusiwo wechechi akavhurwa mazigumbakumba aya zvikanzi vese vasina mapepa ngavapinde umo. Pastor mufundisi vazama kutaura nemapurisa, muri kuvaona avo vachizama kuexplain kuti aiwa musandinyadzise musadaro muchechi hazvinzwarwo, asi mapurisa ati we come in peace, ezvilongo mukakopareta nesu isusu tinongoita toita basa redu tobva tapedza takusiyai. Saka chimwe chinhu chashamisa vanhu ndechekuti zviri kunzi namufundisi vanga vasina mapepa guys, vanga vasina mapepa, zviri kunzi naivo vatorwa vakaiswa mugumbakumba. Vanhu vakawanda muchechi iyo vasungwa guys. Zvinhu zvinorwadza zvekuti zvinezvi mapurisa emuSouth Africa acharespect machechi akungopindira vana. Saka handizii guys zvinoti kudi, asi imwe nyaya iripo ndeyekuti zviri kunzi vari kudedzera kuti tichatopinda mumachechi akawanda, because musakanganwa kuti this time kune maelection. Kana kune maelection Chakabvondoka almost ese mapati ari muno muSouth Africa achidedzera kuti chingavadzokere kupi kunyika dzavo, especially isusu vanhu vekuZimbabwe. Vanhu vekuSouth Africa vafare, vanofarira kuona vanhu veZimbabwe vachitambudzwa. Vanhu vakaita sana Gaten Makwekens munongovazivawo vane yavo political party inonzi Patrol. Saka naiye makamona achimhanya nezidumbu rake uko kubhodha kuBedbridge akadedzera kuti iye tinenge tichitotaura kampeni yedu tichiti ngavadzokere, makamuzwa aiti mavahambi. Saka iye handizika kuti tikati kudi guys, asi please mungwarire kana muri muSouth Africa. Zvirinani zvako zvinamatire uri mumba mako. Iripo video iri kutenderera pa social media nemapictures muchaona. Please don't forget to subscribe, like our videos kuti riende kure.